Mangwanani akanaka vatereri, tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechishanu 22 Gunyana 2023. Makaterera kustudio 7 nepenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande, ndiri muWashington DC ndichiti ezvino izviri muchirongwa chanhasi. Ava Wande, nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi inyaya yatagara tichitaura kubva papera sarudzo. Chiri kutinesa ndiyo nyaya iyoyo yekuti vanhu vanoramba vongopambwa. Oshaya kuti vanhu vanopambirwei, inga sarudzo dzakaitwa Wande. Sangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoti hurumende inofanirwa kumisa zvekupambwa nekurohwa kwevanhu munyika. Nyika yedu hatingati ine runyararo rwakanyatsoti kwesere nekuda kwekuti vanhu vazhinji vari kurarama vari mukutya. Izvi zvinokonzera kuti vasaexercise kodzero dzavo nenzira inokurudzirwa nebumbiro remutemo. Nezuro Zimbabwe yakacherechedzawo zuva rerunyararo pasi rese reInternational Day of Peace. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakaudza United Nations General Assembly kuti sarudzo dzakaitwa dzakange dzakachena uye vachitokurudzira kuti zvirango zvibviswe. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Sangano rinorwira kodzero dzevanhu reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoshora kupambwa nekurohwa kwevanhu richiti kunofanirwa kumiswa. Izvi zvinotevera bato reCitizens Coalition for Change rakati kanzura waro weward 4 kuEpworth vanowe urungano vakapambwa mari mwezuro nevanhu vanofungidzirwa kuti vasori vakarohwa zvakaipisisa vakazowanikwa pidyo nekamba yemapurisa yekuchikurubi. Vakafanobata chigaro chemukuru weZimbabwe Human Rights NGO Forum vaWilbert Mandinde vanoti vakuru vakaita semutungamiri wenyika yeSouth Africa vaCyril Ramaphosa, avo vanoti SADC ichaita musangano kana kuti summit wekuzeya nyaya yeZimbabwe, vanofanirwa kutaura navamunangagwa pamusoro pezviri kuitika muZimbabwe kuti vanhu vasaramba vachirohwa kana kubvutwa sezvo zvekutsvaka rutsigiro rwemavhoti zvakapera. Ava Wande, nyaya yatiri kutaura nezvayo iyi inyaya yatagara tichitaura kubva papera sarudzo. Chiri kutinesa ndiyo nyaya iyoyo yekuti vanhu vanoramba vongopambwa. Oshaya kuti vanhu vanopambirwei, inga sarudzo dzakaitwa Wani. Dzaiitwa vamatsangano aiongorora sarudzo vari kunze vakataura zvavakataura kuti sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. Asi takanzwa muno muZimbabwe tichinzi sarudzo dzakafamba zvakanaka. Asi kana dzakafamba zvakanaka, chii chiri kukonzera kuti vanhu varambe vachitapwa? Ndo mumwe zvezvinhu vachipambwa, zvimwe zvezvinhu zviri kutinetsa izvozvozvo. Isusu semasangano akazvimirira ega tiri kuti izvo ngatichisiyanai nenyaya iyoyo yekuti vanhu varambe vachipambwa. Zvino vaMandinde, pane ari kuita chimwe chinhu here pamusoro pezviri kuitika izvi? Hapana masangano ekunze here angabatsira panyaya iyi? Chinofanira kuitwa panyaya iyi Wahande ndechekuti masangano nedzimwe nyika dziri kunze uku dzofanira kuchitodzora avo vari kuita izvozvo izvi zvekupota vachipamba vanhu kuti vachirega. Nekutaurawo nehurumende yedu yeZimbabwe kuti izvi zvinhu hazvina kunaka, zvinhu zvokuti zvakufanira kuti zvichiregerwa. Takafara zvikuru kunzwa mashoko akataurwa navaCyril Ramaphosa veSouth Africa vachivimbisa ivo kuti chokwadi kuchava neextraordinary summit yeSADC kuti itaure nyaya dzakaitika basarudzo zvakabudamo neway forward yekuti senyika tichaita sei. Tiri kutarisirawo zvinhu zvingangoitika manje manje kuti kana zvaitika zvinhu izvozvo chokwadi pamwe mapishapisha atiri kuona ari kuitika aya angapere.
Asi va mandinde Zimbabwe yagara ine nyorondo yekuita zvinhu zvakaita seizvi zvikuru sei pasarudzo. Sei dzimwe nyika zvikuru sei SADC neAfrican Union dzisingadi kubatsira kuti nyaya yokupambwa kwavanhu, yokurohwa kwevanhu, yokurava kwevanhu imiswe. Tinoona vachimhanya-manya kune dzimwe nyika vachipindira vachiita zvimwe zvavanokwanisa kuita kuti vanhu vachengetedzewe uyezve kuti zvinhu zvikurumidze kupera. Sei nyika dzose dziri muAfrica dzisingadi kubatsira kumisa kurohwa nokupambwa nokurava kwevanhu muZimbabwe? Ukama hwatinoona vahwande ukama huya hwokuti ava vanoona sekuti vane rukuvhute rwokuti ava vakarwira nyika idzi, atinoti maliberation parties pachirungu, ana ZANU-PF, ANC, SWAPO, chama chamapinduzi, vanoona vaine rukuvhuto rwakabatana zvinhu zvimwe chete zvokuti vanoziva kuti isu tisi takairwira nyika iyi. Asi tinoramba tichikoshesa isusu izvo tava nedibumbiro remutemo, haisi nyaya yekuti vaya vakarwira nyika vakairwira kuti ivo vava vadzvanyereri vatsva. Inyaya yekuti vanhu vese vane bumbiro remutemo, bumbiro remutemo pane zvarino provider for and such, tinenge tichida kuti vanhu vaenjoye marights iwawo anopiwa nebumbiro remutemo. Saka hongu vanotena watiko blind eye pachirungu pane zvinenge zvichiitika kuitira kuti ivo varambe vachitonga. Asi chatiri kutaura ndechekuti chavakarwira yaive if you know universal suffrage, one man one vote. Nokudaro that one man one vote is what should count, and when SADC says the election were not free, fair and credible, kubva tenge tine dambudziko napo nekuti maelections anofanira kunge ari free, fair and credible. Vakafanobata chigaro chemukuru weZimbabwe Human Rights NGO Forum vaWilbert Mandinde vari parunhare kuLuanda kuAngola neStudio 7. VaEmerson Mnangagwa vakaudza musangano weUnited Nations General Assembly kuti muZimbabwe mune runyararo kubva sarudzo dzisati dzaitwa pamwe nemazuva esarudzo, vachiti nazvino munyika mune runyararo. Nezuro Zimbabwe yakabatana nedzimwe nyika mukucherechedza zuva rerunyararo pasi rese reInternational Day of Peace. Zuva iri riri kuuya munyika panguva iyo sarudzo dzichangopera kuitwa, vamwe vachiti dzakanga dzisina runyararo. Mutori wedu wenhau Evans Zininga anotipa nyaya inotevera. Masangano akazvimirira nanorwira kodzero dzevanhu abatana neveruzhinji kucherechedza zuva iri. Sangano reZim Rights rakaparura gwaro regore rino rinotaridza mamiriro akaita nyaya dzerunyararo munyika reState of Peace Report kunhandare yemucheke kumasvingo. Vachitaura nezvezuva iri nezuro, mukuru wesangano reZim Rights vadzikamai Bere vakati zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika. Nyika yedu hatingati ine runyararo rwakanyatsoti kwesere nekuda kwekuti vanhu vazhinji vari kurarama vari mukutya. Izvi zvinokonzera kuti vasaexercise kodzero dzavo nenzira inokurudzirwa nebumbiro remutemo. Tokupai semuenzaniso, tiri kupedza izvozvi maelections, tine maobserva edu vanokwana 67 vakatotiza misha. Nezuro chaiye tine observa wedu anga ari kugokwe akatotyorwa ruoko. Saka tingati wedu masikati machena vanhu vanenge vachiona vanhu sevari kuvhota murunyararo, asi kana kwavira kune vasiri kurara mudzimba dzavo. Saka ndoyatinenge tichibvunza iyoyo kuti ndirwo here runyararo rwatinoda senyika. Mashoko aya atsinwawo nevataura vakamirira sangano reHeal Zimbabwe Trust vaEcknowledge Makuvaza, avo vakurudzira kuti nyaya yerunyararo ikosheswe munyika. Ini ndinoti kune vose vari kukonzeresa mhirizhonga, nyama yemusoro inzwa neyako. Hazvina maturo kuti vanhu varambe vachirovana nekuti hakuna kwazvinotiendesa, hazviunze budiriro.
tinotarisira kuti sezvo mukuru wenyika vakatogadzwa vanofanira kubuda pachena vachiudza vanhu vese munyika kuti zvemaelections zvakapera nyaya yemhirizhonga ngaisanzwi kwazvakare. Tinotarisirawo kuti pave nehurukuro pakati pemapato arunyanya kunetsana aya rinotungamirirwa navachamisa uyewo nebato rinotungamirirwa navamunangagwa. Mukuru wekufambiswa kwemashoko mubato riri kutonga reZANU-PF vafarai muroiwa marapira vakati Zimbabwe inyika inoda runyararo uye hakuna mhirizhonga. International Day of Peace yakatikoshera isu seZANU-PF nekuti isu seZANU-PF tinobatikana nekugwisa matambudziko eekonomi. Hatigoni kuvaka nyika munyika mune mhirizhonga. Saka pazuva ranhasi tinongotendawo vana vese veZimbabwe kunyarunyararo, kubatana nekuramba tichidanana. Ngatirambe tine runyararo urwu tichichengetedzana, tichingoziva kuti umwe noumwe ngaatedzere mutemo, ngaaremekedze umwe wake. Tinodada nemi vana veZimbabwe nerunyararo rwamunarwo nekudanana kwamunako. Asi mutevedzeri wemutauriri webato rinopikisa reCCC vaOstalos Gift Siziva vakati uku kungotaura sezvo vanhu vari kugara vachitiza nekuda kwekumbunyikidzwa nekurohwa pamusoro pezvematongerwo enyika. Tichitaura nemi kudai kumareserva vanhu vari kutyidzirwa, vamwe vachidzingirirwa, vamwe vachibhadhariswa mari dzekuti unosapotera iCCC. Handizvo zvatinotarisira nekuti zano CCC chese tiri vana veZimbabwe. Hakuna anofanira kurohwa kana kurayiwa on account of politics. Hatitarisiri kuti vanhu vanotyidzirwa kuti vasarudza CCC. Zvematongero enyika kusiyana kwemazano nemaonero kuti nyika yeZimbabwe iende mberi. Hakuna munhu anofanira kurohwa kana kusungwa on account of politics. Zuva iri gore rinoranga richimhanya nedingindira rekuti Actions for Peace, our ambition for the global goals, iri kurudziro yekuti pasi rese rive nemuono unopa vanhu simba nechido chekuti vaite zvinhu zvese pasi pano paine runyararo. Dingindira iri rinokurudzira kuti vanhu vave neshungu yekusimbisa nyaya dzerunyararo nekupedza mhirizhonga munyika. Zimbabwe haisati yagadzikana zvichitevera sarudzo dzakaitwa gore rino, idzo dzakakonzera kutaura kwakanyanya nekuda kwemhirizhonga. Ndakamirira Studio 7 muWashington DC, ndini Evans Zeninga. Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa neZuro vakataura pamberi pegungano reUnited Nations General Assembly muNew York vachishora vakatemera nyika zvirango uye vachiti sarudzo dzakafamba zvakanaka kunyangwe vakawanda vari kuti dzakabirirwa zvemhando yepamusoro. Evans Zininga zvekare anotipa nyaya inotevera. VaMnangagwa vati sarudzo dzakaitwa munyika dzakafambiswa zvakanaka kunyangwe vakaongorora sarudzo idzi vakati hadzina kusvika pachikero chinotarisirwa. Zimbabwe continues to entrench democracy, constitutionalism, good governance and the rule of law following the recently held 2023 harmonized general elections. I am pleased to highlight that our country enjoyed peace before, during, and after our free, fair, transparent, and credible elections. Vakurudzirawo kuti zvirango zvavanoti zvakatemerwa nyika zvibviswe. Zimbabwe has been under the illegal unilateral economic sanctions for 23 years, imposed by some Western countries. These sanctions were designed to subjugate the sovereign will of the Zimbabwean people. We therefore demand that the unjustified unilateral sanctions be unconditionally lifted, including those imposed on countries like Cuba. Sachigaro weZANU-PF kudunhu reUK vaMarshall Gore vati vaMnangagwa vabaya dede nemumukanwa. Biden ndareke kupindira zvenyika diki ndedi zveZimbabwe nemasanctions avakatiisira, because hapana chichakatadzwa chaari kutiisira masanctions acho. Inyaya yekuti vaida kubamba zvinhu zvedu ivo, akaisisi kuno
Zimbabwe inovakwa nevene vayo. Tiri kuita zvinhu zvedu, we are progressing, takavhota zvakanaka, president wedu akawina. Ini ndiri isheni, masabhuku ese, president akawina, MP akawina, kansera akawina, pezanpiyefu. Kubva ndichiri jaya, ndaisapota zanpiyefu. Speech yapo ara president wedu, tinoitsigira, it's a very good speech. Asi vachipawo pfungwa dzavo pamashoko ava munangagwa aya, Senator Felix Magalela Mafasibanda veTCCC vati zvange zvichitaurwa navamunangagwa handizvo zviri kuitika munyika. Zvinonetsa kuanalyza zvinhu zvevakuru pachizezuru zvinoera, but tinoona kuti mukuru anopotsesa. Hakuna sarudzo dzakafamba zvakanaka. Hakuna chakamboitika zvakanaka. Kwaiva nokutyidzirwa vanhu vakanonoka kuvhota. Ballot papers asingaoneki, vanhu vokubulawayo nekuHarare nekuNikaland vakatanga kuvhota usiku zvisati zvamboitika. Gweta rinorwira kodzero dzevanhu vaKennedy Masie, vanotungamira sangano reAll Hands on Justice, vati munyika hamuna rugare sezviri kutaurwa navamunangagwa. Nyaya yavamunangagwa yavati vari kuchengetedza kodzero muZimbabwe zvinhu zvinokashikamadza. Tinoona kuti panguva pfupi pfupi yapfuura ya, especially after my elections, paita nyaya dzakawanda dzevanhu vari kuabductwa nevanhu vari kuitwa torture. Sezvatinoziva kuita torture kana kuabducta vanhu inyaya inotyora kodzero dzepasi rese. Ende vamunangagwa kuita yatingati zvivindi kana kushaya nyadzi kutaura kuti vari kuchengetedza kodzero kuda kubata vamwe vatungamiri vedzimwe nyika vachivhara zviri kuitika kuZimbabwe. Dingindira regore rino rinoti rebuilding trust and reigniting global solidarity, uye rakanangana nekuumba, kuvimbika pamwe nekumutsiridza kubatana kwepasi rose. Ndakamirira Studio 7 muWashington DC, ndini Evans Zininga. Tovambotarisa zviri mumapepa nhau anhasi. MuNewsday, mutungamiri weSouth Africa Cyril Ramaphosa vanoti SADC ichasheedza mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa nevamwe vavo kuti vazokurukura pamusoro pesarudzo dzinonzi nevazhinji hatina kuitwa zvakanaka. MuZimlife.com vaimbova mutungamiri weSouth Africa vatavo Mbeki vanoti vamunangagwa vanofanirwa kuzvibvunza kuti chii chakanakira Zimbabwe kuti zvinhu zvifambire mberi mushure mesarudzo dzinonzi nevazhinji hadzina kuitwa zvakanaka. MuNew Zimbabwe, mutungamiri webato rinopikisa muSouth Africa vaMusi Maimane vanoshora mutungamiri weSouth Africa vaCyril Ramaphosa vachiti bato reAfrican National Congress rinotsigira vadzvanyiriri. VaMaimane vanoshora zvikuru zvakataurwa navaRamaphosa zvekukurudzira kuti zvirango zvakatemerwa Zimbabwe zvibviswe. MuNew Zimbabwe makare, America inoti haisi kufara kuona mhirizhonga iri kuitika muZimbabwe. Mumashoko akabudiswa nemuzinda weAmerica muHarare, America inoti munhu wese anofanira kugara akasununguka munyika make zvisinei kuti anotsigira bato rezvematongeko enyika ripi zvaro. Yave nguva yenyu vateereri yokuzvitaurira Mega zvamunofunga. Kuyambirwa mhuri yeZimbabwe kuti ZANUPF yangu yembwa yapenga nogona kurumana tenzi wayo. ZANUPF izvi zvazopererwa manje, yapererwa. Zvese zvairi kungoita kwakungoitawo, asiri kungoona kuti hapana kana muhwana chada ZANUPF muZimbabwe. Ndibvunzirewo zvevaponyati kuti ispokesperson yemapurisa yakamirira chii, Zimbabwe inzi here, ZANUPF here, kana kuti vakamirira chii? Vari kubvunzwa zvakanaka nezve kansela weTCCC akabhudhakwa kuepwetu zvikanzi anga anetana neshamwari dzake dzeTCCC inonga ndodzakazoya kumutora. Vakomana kutaurawo hero, anyati amurambe muri pachigaro ipapo, zviri kupera manje manje. Muchazvimuchamirira mashoko enyu iwaye munotaurai
yekurasa muromo murume mukuru. Ndabva kubatikana. Hello, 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 Studio 7, hello. Asi zvakango mashuwa kuti tiri muno South Africa tiri kutambura shuwa varaMaphosa vanoenda kunoita makorokoto ED kuZimbabwe. Nematamburira tiri kuita iwayo pane chitsotsi chikuru chiripo. Ende chitsotsi chikuru chiripo ndechekuti iko Ramaphosa vakapuwa mugodhi wegoridhe kuZimbabwe. Apa tiri kutambura muno muSouth Africa vaona kupa Ramaphosa mugodhi wegoridhe kuZimbabwe achiuya auya muno muSouth Africa totanga kudzingirwa nepolisi tonzi tonzi totambura apa mari yedu ndiye ari kumora kuZimbabwe. Dai Sadhiki atibatsirawo please, ega itibatsirawo Sadhiki zvese izvo ngaizvitarise izvozvo. Studio 7, Studio 7, Studio 7, magadi, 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 mosei. Ei, koseko, vamwe vataurire ZANU-PF vachiita sekunge vanotsimbirira kuti pasaitwa ongororo yemaelections. Tinofanirwa kuti tione zvinoitiwa. Zvitariswe sekutaura kuri kuita President Ramaphosa akutaura kaakuzviona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Panofanira kuitwa nhaurirano. Kana nhaurirano dzapera ndopachange pachibuda kuti maelections odzokorwa here kana kuti zvongotariswa izvo zvakabuda kuti zvakamira sei. Nemhaka yei vanhu veZANU-PF vachiti hapana zvinofanira kuti zvidzokororwe. Zvikusiri kuti ngazvidzokororwe one. Sei vachiramba veZANU-PF? Ngatiendangu. Moti vanhu veZANU vachagona kutaura chokwadi imwe. Vanhu veZANU-PF panhema chaipo chaipo ka. Zvokwadi makapasa panhema. Frederick Chavavo unotaura nhema achiti kwai vakahwina maelections. Vakamahwina kupiko? Vanhu vanongotonga vanhu vavanoziva kuti havachadi vanhu. Kubva 2000 here vedu we vanhu vasingakudii. Asi munongoreva nhema. Takarasima nokureva nhema. Makavhote gwanani kunhaye vedu wemoza zvimwe zvinhu zvotaugwa. Zvinongotsamwisa kudai. Namatamburiro atinoita tiri kunze kwenyika shuwa munhu achi. Saka vanhu veZANU-PF tavakonewa panhema. Vedu we vanhu vakadliwa maelections vakadero. Ndo vanoreva nhema vachiti kwai vakahwina. Makahwina kupiko vanhu veZANU? Iwe Frederick Chavavo nyara iwe. Imi vanhu veZANU ndochava kuti makaita seini. Panhema chaipo chaipo. Muri number one. Kwai vana veZimbabwe musapemvera kuti kune dzimwe sarudzo dzichaitiwa kuchina musazvifadza. Vataura udero mukuru weZANU-PF mamumwa pastudio achidaro mashokewo anorevei. Kuruva kuti ruzhinji rweZimbabwe rwakanyunyuta, nyika yese yakanyunyuta. Sarudzo takabigwa zviri pachena. Vakuzvitaurirawo veZANU-PF. Kuti kana vanga kuinzi takavavhotera vangadai vachiti tinopembera here, tiyaipemberei isu vana veZimbabwe still takavavhotera kana kuri kuvavhotera kwatakaita. Asi kuti vatoti ketire ketire takatokubirai vakomana, saka hakuna chichazokorogwa. Ndizvozvo ndizvezvo takaita musengabere, ndizvezvo hakuna zvinozokorogwa. Nokuti kana vanga vachiti vakavhotegwa vakahwinazve, chinovavhundusa chii kuti dziitiwe dzokororo sarudzo kana makahwina? Idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsapp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Vatungamiri venyika vari kumusangano weUnited Nations General Assembly vanotarisira kutumira kuHaiti mauto ekukinya kunobatsira kunyaradza mhirizhonga munyika iyi. Gurukota reAmerica rinoona nezvekuzvidzana nedzimwe nyika vaAntony Blinken vakaita musangano nemutungamiri weKenya vaWilliam Ruto muNew York pavakanga vari kumusangano weUnited Nations General Assembly. Zvinonzi vamwe muHaiti havasi kufara nenyaya iri kurongwa iyi. VeRuzhinji muGabon vanonzi vari kuita sekutsigira mauto pakusunga nekuvharira mwana wevaimbova mutungamiri wenyika Ali Bongo nemamwe makurukota avo. Mauto awa ari kupomera vanhu ava mhosva yehuori nekutengesa nyika. Mutungamiri weIsrael vaBenjamin Netanyahu nemutungamiri weTurkey vaRecep Tayyip Erdogan vakasangana kekutanga pamusangano weUnited Nations General Assembly.
nyikambiri izi dzine makore dzisingawirirani kusangana kwavo kunofadza vatungamiri venyika zhinji avo vanotarisira kuti uku kunogona kuva kutanga kwekufambidzana pakati penyika mbiri idzi. Mashoko anotevera anoratidza pamire hurumende yeAmerica. Vachitaura pamusangano we 2023 Open Government Partnership Global Summit, mukuru weUSAID amai Samantha Power vakarumbidza mushandira pamwe uyu vachiti unobatanidza mukuita zvematongerwo enyika kwakasununguka nekuita zvinhu pajekerere zvichiunza zvinotarisirwa. Chirongwa cheOpen Government Partnership kana kuti OGP kwaunza mapudzi makuru munzvimbo zhinji nekushandisa mirayiro inoona nezvekushandiswa kwemari zviri pajekerere. Izvi zvinoita kuti kucherwa kwezvicherwa kuitwe pachena, vakadaro amai Power vachiti vanhu ava vanenge vawana mukana wekukurudzira kuti mari inobva muzvicherwa zvavo ishandiswe munharaunda yavanogara kuti vana vazhinji vaende kuzvikoro kana kuvaka zvikoro zvikuru kana kutenga mabhuku edzidzo akawanda. Amai Power vanoti sezviri kuonekwa kubva muongororo yesangano reFreedom House yegore rino, utongo hwejekerere hausisiri kudzikira. Amai Power vanoti makore ano takatarisana nekurwisa hurumende dzeudzvanyiriri vachiti zvatiri kuona muUkraine zvichatiratidza kwatichananga, vachiti chirongwa cheOGP chicharamba chichitiratidza zvekuita pamwe nekuratidza vatungamiri kuti utongo hwejekerere hunounza mapudzi kuvanhu vavo. Amai Power vakati nyika dzinoshanda dzose dzine zvinhu zvizhinji zvadzinodzidzisana zvinogona kushandiswa pasi pose, kusanganisa mudunhu reKaduna State muNigeria. Amai Power vanoti madzimai mazhinji ane pamuviri vari kumanikidzwa kuitira vana vavo mudzimba dzavo nekuti hakuna makiriniki akakwana kana kuti asisashandi nekuti haana kubatwa zvakanaka. Hurumende yeNigeria yaida kugadzira makiriniki awa asi yaida rubatsiro, saka yakaenda padande mutande kana kuti paInternet ikatanga chirongwa chinonzi Eyes and Ears chaikwanisa kuti vanhu vatumire mifananidzo yavo nemamiriro akaita makiriniki munharaunda dzavo. Izvi zvakabetsera hurumende kugadzira makiriniki nekukurumidza pamwe nekuvaka mamwe makiriniki. USAID yakanyorerana chibvumirano nesangano reOpen Government Partnership kuti mumakore mashanu ari kuuya USAID ichabetsera Open Government Partnership kuti iwane dzimwe nzira itsva dzekuti hurumende nevanhu vashande pamwe chete mukuona kuti vatungamiri vavo vanoita zvinhu zvochena. America yazvipira kubetsera vanhu mukukurudzira hurumende dzavo kuti dzipindudze zvinhu nekushandisa mari painenge ichidiwa zvakanyanya chete. Mashoko awa anoratidza pamire hurumende yeAmerica. Sezvo nguva yedu yapera, tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi. Sangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoti hurumende inofanirwa kumisa zvokupambwa nekurohwa kwevanhu munyika. Nezuro Zimbabwe yakacherechedzawo zuva rerunyararo pasi rese reInternational Day of Peace. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakaudza United Nations General Assembly kuti sarudzo dzakaitwa zvakanaka, vachikurudzira kuti zvirango zvibviswe. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare manheru anhasi apo tichikupai zvedzimwe nhau. Ndiri muWashington DC, ndini Tanonoka Hwande, ndichikusiyai muri mumaoko mhangomo nenhau dzeIsindebele. Tell